Washington marimira zvamunoziva kana kuti Bhozhongora baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe. Nguva yandiri ino iyi inguva yandiri kutaura nemi. Ndichikuzivisisai zvimwe zviri kuitika. Kutaura kuno muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo. Yamuka ichitika nhasi mukati menzvimbo inonzi Domboshava. Mukati menzvimbo yeDomboshava muri yeZimbabwe maita chinhu chinokahamadza vanhu vakawanda, chinovhundutsa kana kuti chinotyisa. MuDomboshava mamuka nhasi munzvimbo inoradzikwa vana vadiki, vaye vazera anoradzikwa nemadzimai akura asingaitirwe mari yekuchiridza mhere kana kusvima misodzi nevanhu vakawanda, bekuti madzimai vane vana vadiki vanenge vashayika vane nzvimbo yavanovigwa kana kuti marinda avo. Nzvimbo iyi yamuka pazuva ranhasi, yakafukunurwa makuva anokwana kuita 5. Nemaonero avo shoko vaendesa kumapurisa vari kuti izvo tarisiro yavo vari kutoona sekutoti mumakuva umu munenge musisina chinhu. Ndakwanisa kuita nguva yekubatana nemwe murandakadzi zvakare ndiri mukati mekutaura naye achiti mavhiki 2-3 adarika zvakare pane vamwe vanga vachangobva kunoviga mwana wavo. Ivo vachidarika kumarinda vakabva vaona zvakare kuti izvo panenge pakafukunurwa, vakaenda kunoudza varidzi verinda vakauya vakavharavhara. Asi kuvharavhara kwangori kuvharavhara, asi havasi kuziva kuti zvavari kuvharira zvacho mukati zviri muhere kana kuti kwete. Ndaita mukana zvakare kusanganisira nevamwe vanga varipo vari kukamadzika nechinhu ichi kuti chii chiri kuitika pamakuva. Anochera makuva ndiani? Ko kana ari mukati mekutora mitezo yemakuva mitezo yevanhu vakafa ivana ava ari kumboshandisei? Ari kuita nezvei? Muno munyika mune chikuita here nevanhu vanotora makuva mitezo yevanhu vakafa kumakuva? Hatina mutemo iwo. Variko here vanodya vanhu? Hatina mutemo iwo. Ko kana tichinge tafutsira kureba kuti tarasa vafi kuvafi, aenda kunotora nokufukunura usiku ndiani? Zimbabwe. Nyaya yandiri kutaura yenzvimbo yeDomboshava, vamwe vaita ongororo, vaita tsvakurudzo nekutarisa kuti izvo makuva ese avaona kuti akavhurika bhutsu yavanga vachitanga kuona pamakuva apa ibhutsu imwe chete, kudhinda kwayo nesaizi yayo nematsikiro ayo vaona kuti ndiye munhu wani. Ndimaonero evamwe. So pari zvino zvimuri yeZimbabwe tamirira kunzwa zvinhu zvakafanana nekumakuva, madzishe, masabhuku vane chivanhu chavo chavanoita pamusoro pezvirizvo. Nyaya kene chinge yadaro zvakare wacho azofukunurawo zvakare imhosva inofanira kuripotwa kumapurisa. Mapurisa voita tsvakurudzo, kana pachibatwa munhu wobatwa, asi panenge pachida kuzozikana kuti aizviitirei uyezve mitezo izvi akaisa kupi, aita nezveinayo. Asi werudzi rwevanhu ava asaenda kunotora, kunyange ari werudzi. Kana kwakanzi munhu anenge afa anofutsirwa pasi, iye paamufukunura zvisingazikana nevamwe dziri nguva dzeusiku, anga achida kuita sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe tangoti tingozivisana ndezvimwe zvezvimwe zviri kuitika mukati menyika ino. Izvi zvandiri kutaura muri yeZimbabwe zvamuka zvakaitika pazuva ranhasi munzvimbo yeDomboshava. Ndine imwe zvakare muri yeZimbabwe yandoda kukupai pano. Nyaya yandoda kukupai pana pamuri yeZimbabwe inyaya ndoda kuti ndiipinze ndega. Regai ndigodaritsa izvi yaitika paDomboshava. Regai ndigoti matimana ose enyika muri yeZimbabwe ndo chiitiko chaitika pazuva ranhasi, chamuka chakaitika mukati menzvimbo yeDomboshava yokuwanika makuva evana vadiki akafukunurwa. Hatizivi kuti vazviita vanga vari mukati mekuzviitirei, chinangwa chavo ndechei, pane zvavatora izvi, pane zvavanoshandisa here kune vakafa, kana kuti imistake dzimwe dzenguva imbwa. Amen. Dai uriwe kwenyu munoti kudii muri yeZimbabwe? Ndiani azviitirei nemhaka iyi? Ko haisi mhosva here?